So Exodus chapter 2 from verse 15. When Pharaoh heard of the matter, he sought to kill Moses. But Moses fled from the face of Pharaoh and dwelt in the land of Midian, and he sat down by the well. Now the priest of Midian had 7 daughters. They came to draw water, and they filled the tubs to water their father's flocks. When the shepherds came and drove them away, then the shepherd came and drove them away. But Moses stood up, helped them, and watered their flocks. When they came to Reuel their father, he said, "How is it that you have come so soon today?" And they said, "An Egyptian delivered us from the hand of the shepherds, and he also drew water for us and watered the flock." Oh, in Sarachi, God bless you. God bless you. God bless you. Simon Mukundundu, God bless you. Exodus chapter 2, verse 15 and 16. Erikutaura pamusoro pemukomana unonzi Moses. Atiza kubva kunyika yeEgypt. Ndokubva aenda kunzvimbo inonzi Midian. In that area anosvika ogara patsime. Panouya vanasikana kuzochera mvura, 7 daughters of Reuel. Vauya kuzochera mvura ndokubva vatanga kurwiswa with the shepherds. Moses ndokubva apinda munyaya yavo, ndokubva arwira vanasikana ava, ndokubva avacherera mvura vakaenda. Nyaya ndinoda kutaura nezvayo nhasi. Nyaya iyi ndo yakalidha mukuwana kwaMoses mwanasikana waJethro ainzi Zipora. Nokuti ukaerenga fedha rinoti baba ndokubva vati, "Endai munomutora murume uyu mamusirei." So pairwiswa vanasikana ava, yaiva opportunity yekuti upenyu hwaMoses uvandudzwe. Yaiva opportunity yekuti Moses agone kupinda murelationship. Yaiva opportunity yekuti Moses agone kupinda muwanano. But nyaya haina kuya iri direct to Moses. Nyaya yakauya iri yekuti vanasikana 7 vaJethro vari kurwiswa patsime. There was a reason say Moses akawanikwa panzvimbo iyi. Reason yaiva yekuti ari kutiza nokuti ari kutsvakwa naFaro. Kune report yakaenda kuna Faro against Moses. Report ichibva pakuti Moses aiva nemwoyo nehama dzake. Paakaona muEgyptian achirwa nemuHebrew, wakapinda munyaya iyi akauraya muEgyptian. So neimwe nguva hama dzake maHebrews pavairwisana, ndiye akaedza kubata, vakataura vachiti, "Ndiani akakuita mutongi pakati pedu, tichaenda kundokutengesa kuna Faro." So Moses mukuita zvakanaka kwake, haana chakanaka chiri kuitika muupenyu hwake. Ari kuedza kurwira nekubatsira vekwake hama dzake, but havasi kufara to an extent yekuti vakasvika pakutotaura zita rake kuna Faro. So he was running away. Ari kutiza nokuti une zvakanaka zvaakaitira vanhu, but vanhu varida kubetray zvakanaka zvake kuti vaunze zvakaipa muupenyu hwake. So picture yemunhu ari stressed kuti I'm doing good to people, but in return havasi kundiitirawo zvakanaka. So aiva ne reason iri enough yekungoti handichada zvokubatsirana nevanhu, handichada kudhila nevanhu zvakare, handichada kuhelpa munhu nokuti vanhu havatendi. But I want to show you this picture. On this text pataverenga apa ari patsime, maari makaramba muine moyo wokukontinya kuita zvakanaka nekurwira nekubatsira vamwe, although kwaabva kune vanhu vasingatendi. So opportunity mu life inodai. When the devil knows kuti breakthrough yako iri pakuva ne good heart towards others, anoisa a trap yekuti bad people will come along your way. Vekuti ukaitira chakanaka havana zvakanaka zvavangaitawo muupenyu hwako. Vanhu vekuti ukabatsira in return they will fight and hate you. Iye achiziva kuti there will come a time pane blessing yako pekuti uchaita zvakanaka kune vamwe vanhu, zvichakuasha into a better place, a better realm, a better blessing.
Moses aigona kuti aiwa ndaneta kubatsira vanhu vatende vasikana vantu vazive regai ndiignore nyaya iyi ndo inonzi nevanhu pachirungu mind your own business. But there are times yekuti somebody's business is your business. Statement yekuti mind your own business iri dangerous kana usina revelation concerning your life. Truly kurongeka kuva munhu ari professional wekuti you don't put your nose in other people's matters. But spiritually now, other people's matters are connected to your issue. The book of Job, chapter 42, verse 10. Bible note, when Job prayed for his friends, the Lord blessed him. Maybe I'll read for you to get it from the scriptures. Job chapter 40. Job chapter 40, from verse 10. When Job prayed for his friends, the Lord blessed him. When Job prayed for his friends, remember my friends at Job, there are those guys who were talking negative against Job situation yake. But Job prayed for his friends. Asikuwanamatira nokuti zvake zvakanaka. Aitova nemaronda, aitonetseka zvisina kumira zvakanaka. But maari makava nemoyo wekuti I need to stand for my friends. I'll read Job 42. Kabadaya Sandike. Job 42 verse 10. And the Lord restored Job's losses when he prayed for his. Job 42 verse 10. And the Lord restored Job's losses when he prayed for his friends. Indeed, the Lord gave Job twice as much as he had before. Blessing ya Job, restoration ya Job. Aina kuya nokuti wakachema chiti Mwari dzorerai pfuma yangu zvakare. Aina kuya paakachema kuti Mwari ndirangarirei ndatambudzika zvikuru. Ari mukutambudzika akava nemoyo wakanaka zvekuti wakaita stand on the gap, akaita intercede on behalf of those people vari better than him. Why he was wounded. Job waparara wakuvadzwa nemaronda ana chainacho, but wakaramba aine a good heart towards friends. Haana kuva bitter kuti vamwe vanazvo ina handina. How can I pray for them? So there are times we don't pray for other people. Naturally tine zvatinoona kuti they are living a better life. Vanonidze kunamatirwa. Regandi zvinamatira upenyu hwangu. Job prayed for his friends. Job prayed for his friends. And the Lord restored Job's losses. So double blessing ya Job ine chekuita nekunyengeterera shamwari dzake. So there are times it takes certain number of friends in life. When last did you pray for your friends? When last did you pray for your friends? Nderini pawakapedzisa unamatira shamwari dzako. Also I'll put it this way. Wakambonamatirawo here dzaunoti shamwari. Wakambonamatirawo here my friends. Ona blessing iri pano mu life ya Job. Aina kuya nokuti wakachema. Aina kuya nokuti wakakumbira. Bible writes, when Job prayed for his friends, the Lord restored Job's losses. A heart towards others despite your situation. Statement rekuti emumwe airambirwe sadza. Is statement risinei ne spiritual life. Munoziva kuti Abraham waka intercede on behalf of Sodom and Gomorrah. Kubuda kwa Lot akubve pa intelligence kana kuti kurongeka kwa Lot. Samuchiona kuti Lot wakaita the same action yakaitwa na Abraham pana Genesis 22. Abraham paino pamwana wake sechibayiro. Lot akasvika pa akati kwa rume muSodom, ndine vana vangu mhandara madi kutora iwo masiya varume ava. That action haisi muna Lot,
that the DNA inowanikwa muna Abraham nekuda kwekuti Abraham was related to Lot and Abraham intercede. Wakanamatirawo shamwari dzake. So pano murume unonzi Moses chakamuasha muwanano, chakamuisa murelationship naZipora inhau yekuti wakarwira vanasikana vaJethro patsime, nyangwe kwaabva aine a record yekuti wakaita zvakanaka kuvanhu, kuhama dzako, but dzikakudzinga dzikakutengesa. But on this time aita chakanaka chaunza value muupenyu hwake, chaunza blessing muupenyu hwake. Ndiri kuti kudii mangwanani ano, continue to do good. Kune vanhu vasingatende muupenyu, kune vanhu vekuti nyange waita zvakanaka havakugamuchiri nenzira yakanaka, but izvozvo ngarizviregere kucorrupta your good heart towards others. Vanhu vasakuchinje, kunaka kuri mauri, kunaka kuri mauri ngakuchinje zvinhu muupenyu. Pastor Wenyasha Vengeri, how are you doing, men of God? I hope I find you well. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Ruth chapter 2 verse 11. Boaz une mashoko anotaura kuna Ruth kuti ndakanzwa mabatiro awakaita mwene wako pakashaya murume wako. Pane mabatiro anoitwa amwene kana murume aripo, kugoita kuti kana asisipo munhu unonyatsona kuti ukama hapasisina unogona kuvabata nemamwe mabatiro. So chimwe chakaita kuti Boaz aignore vasikana vari mumunda, Boaz aignore vasikana vari muBethlehem, ane a strange record yaakanzwa concerning Ruth. Maybe I'll read as well kuti tinzwe straight from the scripture. Ruth chapter 2 verse 11. And Boaz answered and said to her, it has been fully reported to me all that you have done for your mother-in-law since the death of your husband, that you left your own father and your mother and the land of your birth, and you have come to a people whom you did not know before. Ndakanzwa mabatiro awakaita mwene wako pakashaya murume wako. Kune mabatiro anoita munhu kana achiziva kuti pane benefit yandinowana, kugoita mabatiro anoitwa munhu kana munhu achiziva kuti pane uyu hapana chinobuda, hapana chandinowana, haana help yaanayo mulife mangu. Two signs the character inoshowa nemunhu. Kana achidhila nemunhu waanoziva kuti ndinogona kubenefita something, aneka respect, aneka love. But kana achidhila nemunhu waanoziva kuti uyu haana chaachandiitira, haana chakanaka chaanogona kuunza muupenyu wangu, ane maitiro aanoita ari different. So chakakipa Boaz kumirira achida kuona kuti Ruth wacho ndeupi, akaita sei mukadzi uyu. Pane a character iri outstanding. How she treated her mother-in-law despite the death of her husband. Kune report yake. She was not aware. Kuti zvandiri kuita izvi kune vari kundoona, kune vari kutakura report yachiendesa kuBethlehem. Ndakaudzwa, it has been fully reported how you treated your mother-in-law since the death of your husband. A full report ndo yakatanga kuenda. I want to show you this picture. Zvoreva kuti character kuita kwemunhu kune a record inotakurwa yoenda pamberi pechigaro chaJehovha. Zvekuti paunozoita prayer already kune imwe request, kune imwe prayer yakatungamira yawakaita mukusataura asi mukuita. That's Matthew 6 verse 6. When you pray and the Lord who sees what you do will reward you. I always talk about this, which means the answer to prayer in a connection with what you do before you pray, your character or how you live. A full report yakaenda ku Bethlehem. Ruth asati asvika mu Bethlehem,
But there is a Ruth already created in the mind of Boaz, a good woman already created in the mind of Boaz. Shasara ndi Ruth as a person kuya ku Bethlehem, but Ruth as character, she was already in Bethlehem. So a blessing was already waiting for her. Boaz was already waiting for her. Nekuda a report ya Ruth yemabatiro arikuita mwene wake. Andina kunzwa kuti yakaendwa nayo nani. But Bible rat Boaz achitaura a full report had been reported to me. How you treated your mother-in-law. So life here is not in these two dimensions, a Christian life. There is a report that goes before you. Already there is a report that is gone ahead of you. When Job prayed for his friends, the Lord restored him double. Not when Job cried unto the Lord concerning his situation. No. When Job prayed for his friends. Moyo wako wakamira sei pamsoro pe wamwe wanu. Moyo wako wakamira sei pamsoro pe wamwe wanu. Moses ane reason ili tangible inogona kubatika. Yekuti kumashure kwese kwandabva. Ndiri kutotiza zvakanaka zvandakaita. Kune vanhu vari kunditengesa. Kune vanhu vanoda kurwisa upenyu hwangu. Ndavaitira zvakanaka. Aigona kuora moyo. Aigona kusvika pakuti aiwa handichinei nevanhu. Yemumwe airambirwe sadza. Aigona kuti now I'm minding my own business. But I've come to challenge you as a believer. Statement rekuti mind your own business. Ringangodaro ririro rakauraya. Chaifanirwa kuitika muupenyu hwako. Nokuti kune nhau dzevanhu dzine chekuita nenhau dzako. Murume akanzi the good Samaritan haana kuva good paupenyu hwake. Akava good paakadhila neupenyu hwemumwe munhu anga apondwa ari murodi. Minding your own business is statement riri professional, riri proper life. But by revelation, there are some issues dzisinei newe naturally, but dzine chekuita newe spiritually. Moses wakasvika akagara pasaidi petsime. Vanasikana vakauya kuzochera mvura vakarwiswa nemashepherds akapindira munyaya yavo, akabatsira vanasikana. Baba vanasikana vakaudza vana vavo kuti murume akubatsirai mamusire, vakandomutora. Moses akawana zvipora, akawana mudzimai. Kureva kuti vanasikana pavairwiswa patsime airwiswa ndiMoses pamusoro pewanano nefamily yake. Kune ma-issues asinei newe naturally, ane chekuita newe spiritually. Minding your own business is statement that is professional, that is natural, but that is spiritual. There are some issues that will affect on us. You are already level yekuvabatsira and you are ignoring them. Yet by ignoring them, you are ignoring a blessing. Connecta iwewe. Now, when Job prayed for his friends, the Lord restored him. Mabatiro akaitwa Naomi na Ruth. Mushure mekunge Ruth afirwa nemurume wake. Yakava a full report yakaenda ku Bethlehem. Ikanonzwiwa munzeve dzaBoaz. No wonder Boaz was waiting. Usati ku Bethlehem kwanga kusina vasikana. Usati ku Bethlehem kwanga kusina vanhu vasina kuroorwa. But there was a report outstanding. Kuti munhu akafirwa nemurume, but achiri kutrita amwene saamwene despite death. Dai Ruth akava nemwana na Elimelech. Taigona kuti aitira kuti nokuti pane mwana but anga asina mwana.
the attachment yanga isisipo, but akaramba aine heart towards Naomi, and the report lokubva yaenda kuBethlehem. Makatabosha liba sayane. So pese paunofugama, pese paunochema kuna Mwari, there is a report already gone ahead of you. Matthew 6 verse 6, when you pray, and the Lord who sees what you do will reward you. Already there is a report about what you do. There is a report. So paunozouya in the presence of the Lord, paunopresenta nyaya yako, kune nyaya yakaenda kare, inogona kurwa nenyaya yauri kupresenta nasi. Dai Mwari watiwanira nyasha, dai Mwari watikomborera, Mwari watitopafadza, tiveone a good heart towards others. Mwari vatipe a discerning heart, a discerning spirit. Tiregere kuignore nyaya dzatinoti hadzisi dzedu, idzo dzine chekuita neupenyu hwedu. Tiregere kuignore pane blessing nekuda kwekungoti we are minding our own business. Makatabosha liba sayane. Father, I thank you. Father, I worship you. Father, I glorify your name. Mazviita nekutaura kuupenyu hwedu, vandudzaiwo mwoyo yedu Baba, tive nehanya neupenyu hwamwe vanhu, tirwadzirwewo upenyu hwehama neshamwari dzedu. Takupai mbiri nekukuremekedzai mangwanani ano, muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Hama dzangu muswere munyasha. Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Favor yaJehovha pamunobuda nepamunopinda. Muri dzichengetwe, vana kuzvikoro vapiwe knowledge, vapiwe discipline. Father, I pray over the viewers. I speak blessing, protection and favor in the mighty name of Jesus. Let me speak a blessing over your life. Let me put on my talit and speak a blessing over your life. Kabadaya salabosha. Father, in the mighty name of Jesus, did not taura ropa fast over the viewers this morning. Zvavanobata ngazviendeke, masuo ngaazarure, nyasha ngadzivatumirirwe, vanorwara ngavaporeswe. Shoko renyu rinoti nemavanga aJesu takaporeswa. Ndataura kuporeswa, ndataura nyasha, ndataura kudzikinurwa. Favor inobva kwamuri ibate pamusoro peupenyu hwavo, kubva nhasi nekusingaperi, muzita raJesu Kristu weNazareta. Father, I speak blessing, protection and favor upon their lives. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. Muswere munyasha. We meet again pa prayer session mangwanani. Mwari vachikuitiria nyasha zvikuru. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Nyasha dziwanzwe, nyasha dziwanzwe. Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Favor upon your life. Favor pamusoro pezvinobatwa nemaoko. Favor pamusoro pemhuri dzenyu. Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Bye bye.